ndotofara ndichiona kuti dai izvezvi yainguva yako izvezvi ekuti dai ana Parafini wari wapenyu, ana Mutiro wafanza wari wapenyu, ana Mukoma Giringo wari wapenyu, ana Baba Parafini wari wapenyu. Nenguva ino yatawe yekuti munhu akango dai zovonzi mota mari dai ana kamadota wato mabillionaire ndanga ndigori kuSouth last time pa South Park apa saka msikambonya ndoona stakes pa South Park pa ku South munomziwa mane South South Park, South Attorney, Southlands ese ma South South Right, muri Zimbabwe makadiko kumatema nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So tasangana zvakare muchirongwa chedu chatinoita misi nenguva ngatizivanei ngatisimudziranei sevana veZimbabwe. So nhasi ndofunga muri kuona panapa ndina legend wandinawo vasi vanhu vadiki vanhu vakuru kunyaya dzemadrama. Right, ndoda kuti wakuudzei kuti ndiani, asi kune vanowaziva ndinodaira kuti matoona kudhara kuti aiwa baba ndinokuchingamidzai. Aiwa ndinotenda zvangu. Makadii zvenyu? Aiwa ndiro makadii yenyu. Aiwa tinosimba. So mhoresai mhuri yeZimbabwe mobva movaudza kuti munhu wandakagara naye panapa nhasi ndiani? Okay. Makadii mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Jeffrey Chogugudza. Zita roita ndonzi Apiri. Kana ukaona kuti Apiri achinetsa kushona unongoti nechirungu the Pilsner. The Pilsner. Okay. Ndokuti Apiri. Yes. So muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe ndina Wamudhara Piri. Wamudhara Piri manje takutaura nhau dzemadrama wakatanga kudhara. Madrama avo isisu tichikura taimaonera pa ZTV kana ndisiri kukanganisa. So wangu Wamudhara da kuti munditaurire kuti imimi zvekuacta izvi makazvitanga gore ripi kana muchiri kurangarira? Okay. Ya zvekutanga kuacta ndakazvitangira pachikoro gore 1991. 1991. Ndaidzidza vanonzi paDhangwezi Primary. Iri padhuze pamanyama Airbase apo. Okay. Paprasi. Saka ndaibva kuEpworth nchiuya paPrazi ipapo. Chidzidza nekuda kuti zvasina kumira mushero. Ndizvo. Zvikoro zvanga zviri zvishoma. Alright. Saka pane mufambo kubva ikoko kuuya ku. Pane mufambo. But aingo panga pasina zvekuzviita. Striving for success. Okay. Saka ndadaro. Nchibva kwakazoya rimwe group richiperforma rakabva kuChitungwiza. Rakavhara ndi-inspire zvekuti ndakanakirwa nedrama iroro. Okay. Ndatanga kungotedzera kuti tatongoronga group redu ipapo sepachikoro ipapo. Tatanga toti pabreak paper tichipota tichiunganidza vanhu kuground. Pabreak paper tichiunganidza vanhu kuground tichingonakidzwa. Okay. Takazotorwa negroup ranga riri kuEpworth inonzi Young Zebra. Alright. Watoti tatangojoinana nawo. Kuti tanga tamayouth yawo mai. Alright. Tanzi Young Kids Theatre Production. Okay. Wakadzidza inonzi Community Theatre. Alright. Community Theatre ndo yekuita sei? Community Theatre inenge iri art yemunharaunda. Alright. Tavadaita Community Theatre. From there takabva tazotorwa inonzi NTO. Okay. National Theatre Organization of Zimbabwe. Alright. Yanga ine murungu ainzi Susan Hines. Namukoma Friday Mbirima. Okay. Ndo wakatozonotibatsira kuti notibika futi zvakare. Tichita workshops ana Kondri Mushanga kumakuruwani. Ana Albert Nyati mundara wedu awo. Saka tichibatsirana ipapo tichingosangana nevinonzi ZACT. Okay. Nina ZATCP. Alright. Team Community Theatre. Ndabva muCommunity Theatre ndibva ndanoapproacha mukoma Aaron Chinduramoyo. Aaron Chinduramoyo.
ndobva wauya kuEpwezi. Okay. Ndobva wati ticha inonzi radio drama. Okay. Radio drama iri takarinorekodha ku Radio 2. Yakunzi Radio yakunzi Radio Zimbabwe. Ichiri kunzi Radio 2. Nguva yacho iyoyo. Nguva yacho iyoyo. Vatanorekodha ma episodes edu ikoko. Tichivazotorwa namukoma Charles Manikidzwa. Ngwari Radio 4. Alright. Yakunzi National FM. Chokwadi. Vatanorekodha futi maalbum episode edu ikoko. Saka ndopatakatanga kunakidzwa neart. Okay. Ngozi taienda kutura macheki manje ubva kupockets yo. Okay. Toenda pa same level bye. Topiwa mari yedu saka tanga kunakidzwa mari kati izvi zvinobhadhara. Zvinonaka izvi. Zvinonaka izvi. Kudai. Ndobva tazoita pinda street theater. Okay. Street theater tanga kuperforma mu street mtown. Takatanga tiri kuMbare. Tichika kupinda mtown. Wana kuperforma muMbare pabhata pai. Wana wachiungana. Sungana vazoda ngatibopinda mtown imo. Nza mutosungwa mntu kati ngatibopinda yo. Avatazonopinda mtown zeshuwa. Right. Vataperforma takasvikira pane mumwe murume aita zvekufamba pawaya so. Alright. Vatangomukumbira wazvanzi ini ndakaperforma ndokupa ichi ndokupa mukana ndamuperforma. Saka patakaperforma takabva tanakidzwa napo. Yavangoti munongopota muchiuya tichingoita se tichingochinjana chingodadai. Ndipo patakabva tangoita pinda mustreet pana first pai. Komaro ndichimurora mweyo wazoya futi. What mukudiwa ku ZBC. Saka mukudiwa muswakati. Rese izvo maplays enyu. Pataenda ndafunga ndakabva ipapo na mai anonzi mai Matraburu. Nemwe musikana mangari mwana wa mai Matraburu ainzi Sabina Masangudza. Okay. Tataenda ku ZBC ku pockets yo. Chiva tapiwa date munotakurwa nebhazi kubva pa Town House. Sure takabva tanorekodha kafupa inga ndopanga kujoina drama ipapo. Alright. Saka nguva yese ikapfupa musati mabatana naye. Anga nguva batanga siri full time. Okay. Anga ishanda kunozi Brafio. Okay. Aita zvokusona zo. Alright. Company inonzi Kaziji andichizoti ichiri cooperate. Alright. Saka inguva yawo zvikuti akabva kubasa nongoya achibatana nesu. Okay. Saka akanzoti takunorekodha ZBC pa TV manja vata ndikudawo. Kataiwa uri wedu. Ande. Atikusiye. Okay. Ande. Patika sonorekodha play yakanetsa yakasungudza muridzi weZimbabwe inonzi Magariro. Vyaputitsa flag yeZimbabwe vyasumuka. Sure. Yeah. Alright. Ndo matangira takaita. Asi ndangokata. Norono iripo. Ndacho iripo. Uzaitomboenda kumatozi mazeva uko. Chingonogara iwe uchifamba maskuzi. Muchiita madrama ya. Pane imwe futi touring yatakazoita taifamba maprazi. Tiperforma maprazi. Saka isu tasingazoiti player tiri kuita iri against warungu. Okay. Isaingoti drama. Muri kutonganakidza vanhu. Saka tarova pafamwe kutanga H2 H3. Wazozonota wana vari kuvhiringidza vanhu vedu brain. Vatosvika tatopiwa pekurara chimuhall mushedi. Anzi munoperforma apa mapotatoes enyu mozobika muchichi. Zvikuma 8 o'clock kuti tumirira kuti vanhu vashandi vauye tizoperforma. Taiperforma manheru. Mulungu akati auya. Bisa kana mabhegi wanze kuti kana tati mune maprazi along Shiramba Road. Shiramba Road. Tavatazo ipapo prazi ipapo ndovatoenda pa main road. Tekuzodzoka kuno kwatikaita. Takafunga takafamba kubva panonzi pa Jeffrey Stondon. Kuya pane tollgate rekuti panoshangana Shamba Road neMtoko Road. Alright. Ndo patakazokwirira mota pakuti pinde mtown. Alright. Saka pamaiita madrama kumaprazo maibhadharwa sei? Taibhadharwa nemurungu. Umaibhadharwa nemurungu iye akauya achikudzinga iye. Saka player taishandisa manje. Isu tasingazoita haidiwe nevarungu manje. Saka iwe wainzwa here shiona kuti pane waiwataura. Vanga vasingauye kuzoona performance. Vashandi vacho manje ndivakazonotaura play
Ikuti wangu mana Israel. Vura wanu. Vura wanu brain. Saka vengu pakashata panguwa yacho. Alright. Saka mashure kwetu kwatanga isusu kwangu katuomei. Utaifamba netsoka. Utakatakura ngoma, mabegi. Zvinhu zvaingorwadza asi kana une zviri mauri uzviregere. Unoramba uchingoshingirira. Uchingoshingirira. Kumashure kwangu kakaoma. Ndotofara ndichiona kuti dai izvezvi yainguva yako izvezvi ekuti dai ana Parafini wari wapenyu, ana Mutiro waFanza wari wapenyu, ana Mukoma Giringo wari wapenyu, ana Baba Parafini wari wapenyu. Nenguva ino yatawo yekuti munhu akango dai zovonzi mota mari dai ana kamadota wato mabillionaire ayo bata manjiwa zvinowanika aiwa zvinowanika kwatakabva koko ya kwairema asi wechidiki manje wamwe wari kuona izvo zvizvi wari kutofungidzira kuti pamwe kumashure kwenge kwakanaka pane izvo zvizvi kwanguri wese ibed to mattress ayi kumashure akuite kwenge kwakaoma akudzoka kana ndakanzi ndidzoka futi kumashure kwako ndakuda kuenda kumberi amubvume mashure kwako Bozba takatanga tichishandisa ma CD azvadawese ma CD makaseti mahombe so ndoiti kuti uoneke pa TV. Alright. Kuti chinge zvakachombe chainzi chiko chendo kuda kuchiziva mani chocho. Mero chikuti chainga chitone ningi yacho TV ningi pamusoro unopfekerwa so kaseti chombe. Ndatabva ipapo vadazopinda pa ma CD. Ma CD akambotitora kuti zvifambe muchibhozi aitengesa tega. Alright. Aitengesa tega plus piracy yakabva yaturowa. Asi vanhu vaizongotenga nekuti vari kutengera kune muridzi vacho. Tatoita kuti kana waimbi wakatanga anafungisa amai Charamba taitosangana nawo achitengesa isu tichitengesawo yeda. Ndozvataita but takazorowa nepiracy tato zvadhakwa izvi. Aish. Alright. Saka imimi ngatitarisei nakapfupi paakakujoinai makazoshanda naye nguva yakareba sei? Takashanda zvenguva yakati kuti. Takashanda naye. Takashanda naye nguva refu. Alright. Saka so imimi muchiri kurangarira here mamwe mazita emadhirama amaita kuti takamboita rakati tikaita rakati handinganyepi. Handikada kutaura mazita awandisa. Amwe acho unotozvishamisa kuti ndiniyo awandisa. Hamuchatozivi kuti zviri kufamba sei. Ichokwadi because industry makabva nayo kudhara. Makabva nayo kudhara. Alright. Saka ngatikitarisei isisu Mr. Phiri. Kusvika pari zvino izvi zvakamira sei muchirimo here muindustry? Ndirimo. Ati haipere. Ati today and yesterday and tomorrow life. Saka haipere. Alright. Kana uri muartist ati yako ichapera kana wafa. Ndizvozvo. Wamuguwa tozoti aenda. Aenda nechipo chake. Ndokuzorora kwacho. Ndokupera kwachinoita chipo chake. Tozanzi anzi uyapera. Ati haipere. Ichokwadi. Ameno pomwe zvinogona kuitika because pane takasiyana. Kune ma-artist ndira kuti anonzi ma-attempted artist. Alright. Ma-attempted artist ndo api? Wewe unongozvimanikidzira kuti ndingari kuitawo rega ndiitewo. Anonzi ma-attempted artist. Alright. Kune ma-artist. Kuti ma-attempted artist. Very sorry ma-attempted artist. Saka chinonzi regedza ndo chiri maoko chiri muropa manje achisike. Alright. Saka izvozvi muri kuita sei? Ngatitarisei izvozvizvi tiri kuona taimbofamba tichitengesa madisk. Madisk izvozvi zvakusina vanhu vakuona paindaneti zvakaita maYouTube, maFacebook, maTikTok.
Saka imimi muri kuita sei muchirimo here muindustry mune machane wamakavhurawo here kuti zvinhu zvamuri kuita zvirambe zvikisvika kuvanhu sezvo technology yachiri kuramba ichidini ichienda mberi. Apa pane zvinhu ndanisina hangu ndaishandisa ma accounts evamwe vanhu. All right. But pamberi apo nare dambudziko ranga ndinaro. Maparents angu akafanira chiri mwana mudiki. Okay. Saka unobvira panotorisa kana chitupa kana birth certificate. All right. Saka so far ndakatora mai manje. Panga pane maprocesses akasiyana sabuzi panga pasina kana mubereki. All right. Saka ndakazoona chitupa last year. Manje 25 ndi mai manje. Saka ndakwanisa kuti ndikwanise kuzviita zvinhu zvacho zvapa zvema YouTube account Alright. Instagram, meno Facebook, what. Yes, chenda mbele. Alright. Ko ngatitarise pachikwata. Chikwata chakamira sei munawo here wekuita nawo kana kuti zvakamira sei ipapo? Chikwata chiripo. Zvekuita zvakatowanda. Azvipere. Alright. Kutoti kamera yamira apa totogadzira kutoshuta takutoenda. Makutoenda mbele. Ma-actors aripo, ma-artists aripo. Zvese. Extras acho futi. Saka nhasi muri yeZimbabwe iri kukuona because imimi vanhu vashoma vasingatokuzivei. Vazhinji vacho vanokuziwai. Saka muri kuvapromisa kuti chii ruzhinji rweZimbabwe muri kuvati chii nhasi waona Mr. Phiri vari pano paTeach Catch vanokuziwai muchiita zvemadhirama. Saka nhasi muda kusiya mavapromisa kuti chii nhasi? Ndovapromisa kuti pamberi apo pane zvinyowani zvichabuda kana Mwari atitendera. Chokwadi. Tine matambudziko atiri kusangana nawo, hatina zvinhu zvakatikwanei. Alright. Zvakafanana nei? Nyanya transport kuti munokwanisa kuenda papoint A kana kuenda papoint B. Ndodambudziko ratinenge tinaro. Saka kuti mabva pana munofamba netsoka kuendawo. Muzobva pano muendawo. Apa munenge muda kushuta mapositions akawanda. Ndizvozvo. Saka ndodambudziko ratinenge tinaro. Nenyaya yekuti matisi kana tiri pepepepe mwanenge ndoda kujiwa futi maprops anenge achidiwa basi kuti vanhu vashandi wakasimba nyangwe takaona Drake nemachingwa tajaira ndizvozvo but ndozvinenge zvichitinetsawo saka tinida rubatsiro kubva kwemhuri yeZimbabwe kuti makatikwanisa kutibatsirawo mapraise aripo mitambo takazara tine sadza takabika asi harina usawi harina muriwo handinoona asi sadza redu rakazara tikupei inini asi harina muriwo saka takaona muriwo zvinobuda. Alright. Saka imimi Mr. Phiri pakunyora kwamunoita madhirama enyu munonyora sei? Munotarisa life yemunhu here kuti kana life iri kuitika kuti maona zvamaona mobva mandonyora mutambo kana kuti munoita zvekuti kana makarara munotorota muchidhirama renyu mobva matofuma makatopepuka muchitoti ano toda kuita dhirama rakanzi randarota? Kazhinji ndogona kurota bva ndozvikanganwa but asi maplays edu mazhinji tinongonyora zvekurota zviri ndozvikanganwa asi munotomborota? Ndogona kutorota ndichitoimba nemagitari zvese zvichirohwa but ndichimuka kuseri zvanga zvinziwa zvatoenda zvatobuda. Alright. Saka munoita zvekutonyora kuti alright izvozvida kunyora story yakati mobva manyora. But ndichitarisa mitambo yenyu mitambo yaidzidzisa vanhu zvakanyanya tsika nemagariro kuti vanhu tinogara sei, tsika yedu yakamira sei, ndo yaiva mitambo yenyu yakanyanya. Saka aiwa tinotenda Mr. Phiri nekuuyawo kuno muchizotitsanangudzira zvakare vanhu vachiziva kuti no Mr. Phiri wachiriko ende muindustry vachiri pai waripo basa riri kutorohwa riri kupfuurira mberi. Alright. Saka na Kapfupi enga ine chikwata chake here zvinhu zvakafamba sei pai bo ndaimbokuona muchimboshuta naye muchimboda enga ine chikwata chake imwe nechenyu? Papa kana ida kunditora anongonditora toshuta because ukama tinawo tiri wamwe chete. Papa takatoshuta imwe filimu inonzi Tambo asati rabuda zvaro takatolauncha kuAvondale pa7 Answer. Saka zvinhu zvatongoshanda tese handitika
Aiwa, tinotenda Mr. Piri. So mafanzi enyu nasi akuonai. Mashoko api muri kuda kuwasira musati mabva panapa. Zvakare tikutarisa mazuva anaya. Kune vanhu vakawanda vari kuita zvemadrama. Zvichida umwe anogona kufara kuti Mr. Piri ndinge ndisingatozivi kuti ndowabata sei. Zvandatowaona panapa munobvumawo here kushanda nevamwe vari kuita zvemadrama kuti unoti Mr. Piri chimbouyai kuno kuti timbofichawo mumbopindewo apa. Munoita sei ipo pano vanenge vachikudai? Ya, ndikwanisa kuficha. Ndirambe because industry yedu tese. Ndizvozvo. Kubatsirana tobatsirana. Pane bada collab pinda ndorowa. Kana chakaipa. Kana muzvikoro munhu uri kuita teaching arts futi zvakare. Woma kuita teaching arts futi maschools imomo. Okay. Ndichitsika no fana. Muchiwadzidzisa kuti aiwa so apa so. Ya, kuita madrama futi maschools imomo chiwadzidzisa futi. Alright. Saka ndirambe kuti munhu adondifonera kuti uya dai I'm free. Alright. Kana pasina zvandinge ndichiitawo zvangu kana asi kana ndine zvokuita unoona kuti ndakabatikana. Ndakabatikana ichokwadi. Alright. Saka hai zvimwe zvichirega tisiyane nazvo. Ndaida kubvunza hangu kuti izvozvizvi besides kuacta pane zvimwe here zvamunenge muchiita? Ndi full time artist. Alright. Ndina zvimwe zvandoita. Aiwa, saka zvakarongeka. Saka wanoda kukubata vanokubata ipapi? Ina handibatike. Asi kana unoda kundifonera manje unondifonera kubatika ndibatika. Undifonera. Mr. Piri munondikwasa panapa. Alright. Wanokufonera ipapi? Alright, vanogona kundifonera pa number dzinoti 0774 115. Right. 042. Right, dzokurodza ifuti. 0774 115 042. Alright. Ya munikwaso ribata ipapo. Alright. Aiwa. Ndakubatika. Kubatika. Alright, aiwa ndinotenda. So mashoko enye kugumisira amuri kuda kuudza mafanzi enyu akakutererai ari kukuona inhasi. Ndiye kuti kudii? Ndongoti muri Zimbabwe zvinyuwane zviriko tiri kugadzira. Right. Musaore moyo apiri waripo. Apana kwaenda kana wasina kupona wasina kutorwa naMwari chete. I'm still here. Ndimo muZimbabwe imomo. Ndanga ndibori ku South last time. Pa South Park apa. Saka msikambonya ndoona stakes. Pa South Park pa ku South. Munobzwa mane South. South Park, South Atoni, Southlands, ma South. South. Aiwa, tinotenda Mr. Piri. So thank you very much muri Zimbabwe. Ndofunga taone nguva yakanaka zuva ranhasi. Ndi Mr. Piri. Vazhinji ndodaira kuti vanowaziva meno kuti wafana wemazuva anaya ndo malegend vakaita mukurumbira ndo vakasimudza mureza veZimbabwe panyaya dzeacting. Saka so tamboti timbovadainzawo nhasi muri Zimbabwe vachiziva kuti chokwadi Mr. Piri haona kunyarara. Variko ende basa riri kudini riri kurohwa. Saka kune vanoitawo zvemitambo yemadrama vanenge vachida kutiwo Mr. Piri wambopote wachimbopindawo imomo hanzi aiwa ndakasununguka. Hanzi chinonzi regedza ndo chiri mumaoko asi chiri muropa chinodini chinonetsa unotofa nacho. Saka so thank you very much Mr. Piri nekuuyawo kuno nekuzokurukurawo nesu. Haisi nyore kusimuka kuti takumboendawo kutichikachi. Zvakakosha izvozvo. Aiwa ndotenda zvikuru. Saka so thank you very much muri Zimbabwe. Taone nguva yakanaka. Kana kari kekutanga kusvika pano usasiye usina kusubscribe channel yenyu. Zvakare usakangana kubaya kabhatani ako kakakosha kuitira patinoposta chimwe chinhu unoyeuchidzwa kuti tichikachi pane zvayakanda. So ngatisangane zvakare mune imwe hurukuro inotewera muchikamu chinotewera. Nhasi tatandara zvakwana. Thank you very much. Bye bye.